Panguva ino ichakabvondoka hazvina kumira mushe. Tinoona kuti vakomana vanolabelwa ne13 yekuti Zvigananda or people are aligning themselves nevision 2030. Tinoona kuti havasi kumira. Each and every day unonzwa nhau dzinyowani pamusoro pezvigananda. Panguva ino at the point that tiri kuona kuti another faction and the ruling party iri kuuya ichivaudza kuti you are misplacing my priorities. Zvamuri kuuya muchiita munyika yeZimbabwe, aiwa mungadei muchikwanisa kuvhura mafactories kana kuita zvimwe zvinoita kuti mwana wese wenyika yeZimbabwe awane pekubata, awane panodependa napo. Not my donations, don't forget to subscribe or like it on the bell icon. Tipinam the Women's League bato riri kutonga panguva inamudanyira chiti ZANU-PF province is turning words into action. Following the zonal feedback meetings, implementation has begun, not tomorrow, but today, with the 1 million bricks already delivered for the construction of schools in Webworth, and further commitments underway for clinics. Revolving funds and Christmas grocery hampers, the party is once again demonstrating that it listens, it acts, and it delivers. The province is marching in step with the vision of His Excellency Comrade Dr. Idi Mnangagwa. This is the power of organized structures. This is the spirit of ED 2030 and Zimbabwe that lives, no one and no place behind. Forward with the revolution, forward with the ZANU-PF. Domashikwa kuda panguva ino awaya achi broadcastwa achishambadzwa neWomen's League iri kuti aiwa tiri kuita zvidavado panapa a million bricks akadhilivharwa kuda kutovakwa zvikoro, vari kutaura nezvemafood hampers arikuda kudonetera vanhu for Christmas. Mashoko ari kuda panguva ino tiri kuona kuti the same party but another faction iri kuuya ichiti aiwa, why are you giving people mahampers, why are you giving people cash, but muri kudii kungovatsvakira a fixed source ye-empowerment kana kuti yemabasa yekungoti aiwa vape mabasa vazoti vashande. Vari kungozwa kungoti each and every month tikuona mari yakati, not kuti each and every year paChristmas tinongowana mahambers zvotongopera zvakadaro. Mashoko ari kuda panguva ino tiri kuona kuti the ruling party panguva ino hazvisina kumira zvakanaka. Mafactional wars panguva ino ari kuramba achienderera kumberi. Tichiona kuti Zvigananda panguva ino zviri panguva yakaoma, and at the same time Zviganandawo izvo hazvisi kana kumbokendenga kana kumbofunga nezve another faction. Zvokuramba nemari yazvo zvichiendera kumberi, zviita empowerment yazvo, zviita madonations and the likes. Muna kumesekishe pedu nzimafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe or like, chita on the bell icon.